Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyando ine zvemuzuva ranhasi inyaya iyo yakaitika kuWarri News, kumakuva ekuWarri News. Ndokumbura wana wachiri munyowani first time yekutibata chandinokukumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell kuitira kuti iwe hama yangu usasarire pama-updates atinodzoka nawo munguva inotevera. Ndini yenyu Hatirari, ndichange ndichizama nepandinogona napo kuti ndakuzivisai manews updates. Nyando ine zvemuzuva ranhasi inyaya yemakuva ekuWarri News. Mbavha dzanyanya dziri kuita zvinorova, dziri kuita zvinoshamisa. Nyaya dzembavha ndo dziri kunetsa muno muna 2024. Mutauni paday unonzwanzi pabatwa mbavha dzinosvika idzo 10 mutauni every day, but idzi dzakutoti ture zvematumbu zvavo vachienda kunopwanya makuva avari kupwanya anenge ane maTombstone, ndo makuva avari kuda. Vari kumapwanya wobva vatangidza kumatengesa zvekare. Zviri kunzi risina kuiswa Tombstone vanosiya, but vari kupwanya ayo anenge ane maTombstone, ndo avari kupwanya vanotengesa. Ndinokumbura kuti zvanofuka comment section pavanhu vari kuba ikoko hapana ati abatwa. Mapurisa akuzama nepanogona napo kuti akwanise kubata mbavha idzidzi. Vanhu vari kungoti chishuwo chedu ndechekungoti zvituna izvi zvimuke zviri mumba mavo. Ndokumbura kuti zvanofuka comment section pamusoro penyaya iyi. Uriwo wabata ungawape makore mangani? Hazvina kunaka. Hapana munhu akambofa nenzara munyika ine vanhu. Zviri nani kukumbira wopiwa wakumbira pane kuba.